Hallelujah, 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 hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Tinokudza Mwari atisanganidza muzuva ranhasi apo takapedzesera kuonana svondo rapfuura. Tinokudza Mwari kuti nyama nemweya zviri pamwe chete. Pakati pedu hapana ari kurwara, hapana kana ane utere. Tese tiri vapenyu, tiri kufema. Tapiwa mumwe mukana naMwari wekumuka zvakare tichimushumira, tichimunamata, tichimukudza. Naizvozvo tinoisa mbiri kuna iye wekumusoro-soro, iye wakwegura pamazuva ake. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Tichiti amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu ngaakudzwe neushe hwake, ngaakudzwe nenyasha dzake nerudo rwake rwakatiitira kuti nokuda kwerufu rwake, nokuda kweropa rake takaponeswa, tikava vaponeswi vakapinda kuushe hwaMwari nokuda kwake. Pasina ropa rake, pasina kutambudzika kwake, ngadai tisiri kutaura zveushe hwake. Naizvozvo ushe hwababa vake uye ushe hwedu hwatakamirira kuti tipinde muna iwo, iye ndiye ane kii yokupindamo. Naizvozvo Ishe wedu wakapiwa ushe kudenga napanyika dzose, mabvi ose akamugwadama, akamunamata, akamukudza kuti iye ndiye Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari, watakakumbiririrwa naMwari kuti ave panyika pano. Ishe zvaakuenda kudenga kuti pagowane mumwe ungatidzidzise, ungatitsiure, ungatiratidze gwara rekufamba, ungatisimbise pakutenda kwedu, ungatipe simba, rimwe simba ratisina, asi todiwa kuti rive simba rekudenga kuti tikwanise kukunda zvenyika ino. Nokuti Ishe wakanga wazviona kuti zvenyika ino zvinoda mitsanyo neminamato mizhinji. Naizvozvo Ishe wakazviona, akazviona zvakakodzera kuti atikumbirire mumwe munyaradzi, uyo munyaradzi watakapiwa, iye mweya mutsvene waMwari. Azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko, azati ari wakafa akamuka, asi ari iye unogara nokusingaperi, iye wakabva kuvapenyu. Azati ari Pio kana kuti Damreta, azati ari Ginatio kana kuti Andrea, asi ndimweya mutsvene waMwari munyaradzi. Ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Nawo iko hama ndinokugamuchidzai mose, ndichikugamuchirai mose matimana enyika kwamunova muri, ndichiti dai Mwari akusimbisai pakutenda kwenyu, akusimbisai pakunyengetera nepakunamata. Wakaropafadzwa anonzwa shoko evhangeri achiichengeta, wakaropafadzwa anonzwa shoko raMwari achiriita. Matimana ose enyika kwamunova muri, muhama dzenyu ikoko, kungava kusvondo dzenyu ikoko, munofanira kunyengetera makatarisa chinhu chimwe chete, makatarisa ushe hwaMwari, nokuti ushe hwaMwari hwaswedera uye hwaapedyo. Saka evhangeri ratinokuparidzirai evhangeri yekuti marudzi apone, marudzi kureva kuti imi neni nehama dzose tive vanhu vakapinda muushe hwaMwari. Naizvozvo shoko evhangeri iyoyi ndokugamuchidzai nayo kuti tidye kudya kwomweya tiri pamwe chete, kuti mumwe nemumwe awane musuwo wake waachanokora ipapo, kuti agutse mweya wake. Nokuti mweya une nzara, nyama ikaguta, asi mweya yavanhu vazhinji ine nzara. Zvino pakwana nguva yekuti mweya idye zvokudya zvomweya, mweya ifure, mweya isimbe.
vanhu vabve pakutadzira Mwari, vanhu vabve pakuita zvinovabvisa mumusha waMwari. Mwari wakataura akati, inini nzeve dzangu idzi hadzina kuremera kuti ndikunzwei, ruoko rwangu haruna kutomboremara kana kupfupikiswa kuti ndiregedze kunditambanudza kwamuri kuti ndikuropafadzei. Asi zvivi zvenyu zvamunoita ndo zvinobvisa chiso changu pamberi penyu. Saka Mwari haazvibvise pamberi penyu nokuda kwedu, asi Mwari isusu tisinobvisa Mwari pamberi penyu, tisinobvisa Mwari pamberi penyu nokuda kwekutadza kwedu. Iye anogara pachigaro chake nokusingaperi. Tikatarisa kudenga, tikatarisa kumabvazuva, ndo kune chigaro choushe chaMwari. Saka nokutadza kwedu vanhu vanotendemuka, vanhu votanga kunamata Mwari, vakatara vamufiratira negotsi, vakanyengetera vachitarisa kumadokero. Ndo zvinofananidzwa nemunhu unotadzira Mwari. Kuti Mwari wakatarisa uku, wakagara kwakutarisa, asi iwe nekutadza kwako unozvibvisa wega, unozvisunurudza wega nezvivi zvako. Saka pano ndo patiri kukuudzai tichiti, dai muri vamwe, dai masimba, dai muri vamwe, dai matsvaga Kristu achawanika. Zvino vanhu vane nzara, mweya yevanhu ine nzara. Dai Mwari akaita kuti dumbu ravanhu rioneke zvinodyiwa, kuti vanhu vadye, vamwe vaifamba vamwe vachisekana. Ona adya tunzungu tuviri tutatu. Ona uyo haana kana chaadya, ane nzara, ane mvura. Vamwe vasitomborina kana zviripo, ingori ngudu vanhu zvikondururuka aine nzara. Asi Mwari akavaona zvakakodzera kuti dumbu saoneke zviri mariri, vanhu ngavafambe imomo, ane nzara imomo vachisangana imomo. Saka munhu ane nzara tikamisa apa toisa munhu akaguta apa, hapana anoona difference, uyo haana kudya uyo adya. ndiMwari akazviita izvozvo kuti kana takubata tiregedze kubata kuti tionekwe navanhu, kana takusanya tiregedze kusanya kuti tionekwe navanhu, kana tapa kudya tiregedze kudya zvokumhura Mwari, zvokuti tiratidze kuti tadya tichipembera tichiridza mabhozo kuti unai kuno tadya. Mwari akataiwa Petro. Ndaiziva kuti kune makara akadaro, kune vanoda kuita malights. Dai vakatobata foni vachiti takudya izvezvi, dumbu richifamba richioneka, achifamba ri palight stream achiti mazvionere bhega mukurone here. Saka Mwari akazoona kuti aiwa kune vasina kukwana, uye vachazovapo vasina kukwanisisa. Saka mweya yavanhu ine nzara vanotsvaga zvisina maturo, vanotsvaga zvenyika, vanotsvaga malights evanhu, vanotsvaga kukudzwa navanhu, vanotsvaga kupembedzwa navanhu saizvozvo. Asi mweya ine nzara, kupfeka zvakanaka nhumbi dzako, kudya zvakanaka chikafu chako, izvo zvezvo hazvinotiratidze kuti mweya wako wakaguta. Mweya wakaguta unooneka nokusimba, unooneka nemabatiro nemaitiro, unooneka nokushumira kwaunoita kuna Mwari. Shumiro yako iwe ndiyo inotaridza kuti munhu ane mweya wakasimba, mweya wake wakasimba zviro kwazvo. Munhu ane mweya wakaguta unotiratidza zvakare pakupisa pamweya kuti munhu ane mweya wakaguta anopisa pamweya zviro kwazvo zvazvokwadi. Kana dziri hope anoratidza hope, kana zviri zviratidzo Mwari anoratidza zviratidzo, kana chiri chiprofita Mwari anoratidza chiprofita chazvokwadi chinonhonga tsono nyangwe murima. Ndozvotaridza daiwa uyu munhu mweya wake wakasimba uye wakasimbiswa. Kana iri vhangeri anoparidza vhangeri yekuti vanhu vakarinzwa vanotaura kuti daiwa paparidzwa shoko yevhangeri yazvokwadi yekudenga. Mweya wako nemweya mutsvene waMwari zvinoyanana, zvofambisana pamwe chete. Hazvifi zvakarwisana kuti mweya waMwari nemweya wemunhu zvinge zviri pakurwisana. Ipapo tinge takutoti nyama ndo yakaguta mweya une nzara, nokuti mweya wako uri mauri watadza kukunda nyama iri kunze, watadza kuwirirana nokupindirana nezviri kuda mweya mutsvene waMwari. Mweya mutsvene waMwari anotsvaga zvakarurama zvaMwari, anotsvaga zvakarurama nezvakasimba zvezvitsvene zvaMwari, ndo zvaanotsvaga mumweya wako. Zvino vaya vane kamweya kakasika-sika kakandokondoroka, vakapedzera kunyengetera kudhara, vakapedzera kutsanya kudhara, vakapedzera kukwira makomo kudhara, vakapedzera kuenda kuchechi chaiko kunonzwa shoko yevhangeri kudhara. Mweya iyoyo inenge chinzi mweya yakafa pamberi paMwari. Mweya yose kana ine nzara inofanira kupiwa zvokudya. Inozwana kupiko zvokudya. Zvokudya zvinobva kuna Mwari amene. Ndiye anopa zvokudya zvinoita kuti mweya waMwari ukure nemweya uri mauri ukudzwe. Zvino Isha anobvunza achiti, munoda kuporeswa here? Munoda kuporeswa? Munorwara? Munorwara nei? Mukuramba kuti murwara? Munorwara muri murwere nemiwo.
muri varwere pamuri ipapo. Zvino Ishe anobvunza achiti muda kuporeswa here? Muda kuporeswa here? Nokuti mweya iri kurwara ine nzara, ndo urwere hwacho hwamuina. Panyama mungamune matama makatukira. Fesi ita raundi kudaiso vanhu vachidya zvenyama, asi zvenyama vachitaiwa takaguta nezvenyama tine mari chaizvo tinodya zvatinoda, tinodya zvinodhura. Asi Mwari achiti vanhu vaone nzara, vanhu vari kurwara, vanhu ngavaporeswe neshoko evhangeri yaMwari. Shoko evhangeri tokuparidzira evhangeri tokubvunzai zvakare tichiti munoda here kuporeswa? Ndana kuporeswa chano zvatanga kurwara. Vakawanda vatozivi vari kurwara. Zvinotobva takuzivisai zvakare kuti muri kurwara, muri varwere. Muri varwere nekuti mweya yenyu ine nzara, mweya iri kurwara. Zvinomoda kuporeswa here. Mweya ine nzara inoratidzira mabasa emunhu, anoratidzira mweya uri mauri. Kana iwe une godo uchibatikana uchizvikudza, mweya wako uri kurwara, uri paurwere iwewe, uri pakritikal iwewe. Vari pakritikal havazirai vanenge vari pamubhedha kumahospital, vakanamirirwa zvima-IV, vakasumudzwa maoko, vakaiswa maoxygen vachifema, mushini ichivapomba mweya kuti vange vari vapenyu. Kwekwe kunonzi kuraramisa nyama, asi mweya ndo une nzara, mweya ndo wakakosha pazvinhu. Nyama inozviziva kuti yakawanirwa nzvimbo. Yakawanirwa nzvimbo, nyama iri kuenda kuzorora panyika pano. Nyama yako haisi kuzobva panyika pano. Nyama yako ichazotsva pamwe chete nenyika iyo. Asi mweya wako ndo wakafirwa naIshe. Ishe akauya kuzofira mweya yavanhu kuti vatadzi vose vakatadza vange vari vapenyu, vatende kuna Mwari kuti vave neupenyu husingaperi, vave nemweya mupenyu kuti vamuke kubva kuvakafa. Nokuti mweya usina kutenda wakafa, mweya usina mabasa ekutenda wakafa. Imbwa mhenyu iri nani pane shumba yakafa. Ndo mashoko airewana Mwari. Imbwa mhenyu iri nani pane shumba yakafa, nokuti shumba inoda umhare hwayo neumisha hwayo, vanhu vanenge vachitya kuti paita shumba. Asi kana yafa haina kana zvainotiita kana kahwani. Inodyiwa nekasosi chako chakadiki kakadai, kanodyiwa mutumbi wese ukapera, mabhonzo akadyiwa akapera. Asi imbwa mhenyu, nyangwe chiri chipopi, nyangwe chizikanonzi hachiri umechi, asi chikangoti mazvino, vanhu vesatanga noruma ibva ipapo. Zvino munoda kuporeswa here? Anoda kuporeswa ndiye murwere. Murwere ndiye anenge audzwa kuti aiwa ari kurwara. Vaya varwere vanorwarisika chaivo chaivo, ndo vari stubborn, vasikade kuudzwa kuti vari kurwara. Vanenge vari stubborn vachiti aiwa isati wayo vachidzinga uri kurwara iwewe. Dai waramba uri munobva kuti ngakubuda munonzi aiwa ramba urimo musika wapora. Mukaenda izvezvi kuHarare hospital kuGomwe, dai kuGomwe izvezvi munoudza vari kurwara kuti hai tokuburitsa here zvachete, dai mandiburitsa mandiisa pazuva, dai mandipa skadi ndamboti dzutu. Ari kurwara sana kutodhakwa futi ariko. Varwere vari stubborn, havadi kuudzwa chinwa yemapiritsi kana kunyengerera. Vamwe vanoita kubopwa kusungwa kuti ngamwe mapiritsi, anoita kusvipa mapiritsi murubeu. Varwere ivavo vakoma musoro vari stubborn. Ndo varwere vatinawo pano panyika. Zvino varwere vatinawo pamwe vanenge vachinyeperwa zvino, mandobva vabatwa kumeso nanyama. Nyama anobva kubatai kumeso, ndanoti nyama akasimba. Zvino nokuti nyama akasimba, nyama akatsvukira, nyama ari kupenyera, anobva akubhayiza kuti aiwa iwe hauzonerewi kuti wakatsvukira kudarika vanhu vese panapa, hauzonerewi kuti iwewe uri kupenyera kudarika vanhu vese panapa, hauzonerewi kuti iwe uri kunhuhwirira kudarika vanhu vese vari panapa. Wadi kusiyana nazvo zvauda kutanga zvekutsanya izvi. Hauzonerewi chikafu chakanaka chakakumirira. Kwemwana mari yekudya zvokudya unayo, wanhu chipo chakunetsa chawashaya, nyama yobva yakubhayiza. Toti baba ndekugomo, kuzobaba vachiti aiwa ndabva kubasa ndakaneta, mwiri wangu wazodii. Womabva kubasa, ndimega makushanda mazuva ano, vamwe vese havachashanda ndaita. Ndabva hangu kubasa, saka ii wiki rese ndaike tichishanda, mwiri iri kudzimba.
asika kugomoka tiri kuenda isi atisi kuenda kuhoride kaisi kugomoka tiri kuenda atisi kunoshandira isi kunoshanda tikuye mari asi tikuona mata iwo kasikadenga nenyika iye anokupa upenyu hwacho hwauri kurarama iye anokupa basa racho rawabva variko ndewausuda kuona mari nokuti anziri kuti mwiri wako uchityira mwiri wako muchaparidza penyu mirai champai chaparidza imini muchaparidza penyu mirai makadaro toti topa vanhu kutenda toparidzira vanhu kutenda tavaparidzira kutenda tovaparidzira zvinoda mwari zvinoda mweya wamwari kuti mweya wamwari anodei kuti munhu tokuparidzirai kuti musadye nguruve mobva madya nguruve tokuparidzirai kuti ana mai musaruke musoro mobva maruka musoro musaminure musafambe makashama mobva mafamba makashama tochichikuzai hwaka zvinoitwa kana munhu akaruka musoro ari kurwara murwere kana munhu achifamba akashama murwere naiye munhu atenda mapirizi ekuti apone mapirizi atiri kumupa mushoko ramwari nekuti pirizi iri ukarimwa unobva wava munhu akapona toti musadye nguruve vanhu vanoita teki nayo nguruve varwere ukaudza varwere kuti ai varwere mwari ari kuti musadye nguruve anokuvhurirai magwaro ovhura magwaro anoenderana nekuti adye ende haamashaya ari mawana ivari vamawana asi magwaro ekuti tendeukai ushe kudenga hunoswedera magwaro iwayo hawo mawani asi anowana magwaro anowana magwaro ekuti inwai musararadza nokuti ane zvekuita nezvekudhaka ane zvekuita nezvenyama ukaona vhesi inosimbisa zvenyama une munhu anotaura achikumbura nyama kuti nyama yakanaka nyama ngaidye nguruve nyama ngaidye doro obva watoziva kutoti munhu murwere wazopata varwere vepamweya vari siriasi darika varwere vepanyama ngavarwere vepamweya kana vafa vatofa kuti fiya havafi akamuka hapana kumuka kwakafa kune vakadaro vanomukira kugehena kuhadhesi ndokwavaneni asi vanorwara panyama vari mukana wekutendokera kuna munhu nokuti nyama yavo paichapora mweya wavo uchanga wakasimba nyangwe nyama ikaora asi mweya wakasimba vanhu ivavo vachaona zoro rababa zvino mweya mutsvene wamwari akapika ndikanzi ndinopika amene nezita rangu kuti vanhu rudzi urwu harusina kapinda muzororo rangu nokusingaperi nekuda kwekubata kwavo kwemamasa avo nekuzvikudza kwavo nekuzvitutumadza kwavo vanozviita rudzi urwu harusina kapinda muzororo rababa vangu paitaurwa vaya vane nzara paitaurwa vaya varwere pamweya toti ana mai musaite makuhwa avo teki navo makuhwa satani abva atogadzira mishini yekuti makuhwa afambe zvakanaka mawhatsapp eniwa nemasocial media anofambisa makuhwa kuti makuhwa anazotenderera zvakanakisisa asi shoko ramwari riri kuti aiwa siyanai nemakuhwa asi social media yakabva ichita nyore kuti kana guhwa ratouya robva ratofamba ipapo kudhara zvanzviringanika kuti guhwa raitereka kuzwa maifundisi vaimbochengeta 2-3 days kusvika mwoyo wakupisa kuti ragona offloada ndomboendawo namai general vaida kwamai general amai general vakachingwa here mwoyo wangu uri kupisa ndaremerwa ndatinokudzewa imi mwoyo wangu isazodza vangu vauti bheu ikoko asvika ikoko mai general ochengetwawo 2 days ikoko mai general ochengetwawo 2 days mwoyo wopisa endauza maindipisisa kirikirikiri vandipisisa vakaizwa takadaizvora vaifundisi ini vandoisarudizia tasharara yakwese makuhwa afamba asi kufamba kwaitaka apedza wiki achitenderera asi kana iwhatsapp ikazvikatika nhasi maifundisi akangoremerwa chekanaisa magrupu ranamai grupu nevanhu 30 yaenda ipapo pa30 ipapo bva vati kune vavo 30 yavanhu 60 in 2 hours guhwa ratendera zvino pakadaro moti mweya hausi kurwara ndourwere urwere huri pachena asi ka vanhu vakachenjera ndo vanoziva urwere asi kana usina kuchenjera urwere uri ndokuti huita iko kukunakidza wakanaka
Satani anouya sengirozi yechaedza. Uvata WhatsApp yakanaka, yakaipeka WhatsApp, social media yakanaka, yakaipeka social media, mubatira wanoita ndo wakaipa. Yachiziva kuti achapinda mauri kuita zvakaipa zvacho. Hanza social media anakuipa, asi mubatira unoita nemushandisira unoita ndo wakaipa. Iye Satani achiziva kuti ndiye achapinda nokuipa kwake mauri. One day chete vakupinda first. Ufanzo kwa pane bwa rapinda rakandiri manyiziro. Kuseka social media yafambisa varwere vaungana. Zvino varwere vapanana varwere vapanana mishonga vakwirana zvinonaka. Zvorwere hwavo. Ari mapirizi ngasheyani. Iri mari chaiyo ngasheyani. Asi kana riri guwa rendera kuti akapera meno kuti zvinoshamisira marizwe katiri manyise. Asi kamari watadza kumhanyisa kamari iwe dai iwe une rudo dai wamhanyisa kamari kwako kumhanyisa guwa rudo here hakuna rudo rwakadaro. Zvino kana risiri rudo zvinoreva kuti zvinhu zvokuparadza kaipo. Ndapa chinhu chose pakuramba pachinhu chose pane zvinhu zvakanaka nezvinhu zvakaipa. Kana chinhu chisina kunaka chakatoipa, kana chinhu chisina kuipa chakatonaka. Zvino kana isi tichiti guwa rakaipa, iwe uchiti guwa rakanaka, rakakunakira iwewe nokuti iwe ndiwe uri kuriita. Asi munhu anoriita kana aitirwa iye futi vamwe futi vanofamba tichitaura vanodidira maguwa inini, asi wakangana kuti ndioreka iwe waita akanaka, waita akanaka kaiwe. Saka zvachinja papi, zvasiyana papi. Itirawo kwako sezvaunoda kuzviita iwe. Pane nhau yekunyengetera, pane nhau yekuzvitsaurira pamberi paMwari, pane nhau yekutsanya munhu wakazviisa pfungwa nendangariro pakunyengetera. Obva wanyengetera zvazvokwadi mumweya nemuzvokwadi, wakazvipira pazvose kuti ndakumbonamata Mwari, ndakumbokudza Mwari pazvinhu izvi, ndakumbokudza Mwari pazvose, ndakumbokudza Mwari ndisingakumbire. Tikapemheta bhega, tachibhega chepamweya, chigunduru chepamweya. Zviriko here zvigunduru zvepamweya? Zvinozivikanwa kuti kupfugama kwake ari kupemha, kwake kupemha chete. Hei Mwari damandipawo mota, hei Mwari damandipawo imba, hei Mwari damandipawo rimwe basa. Yale parimwe basa damandipa rimwe basa. Akapiwa imba vaita kuti dai baba mandipa imwe, dai imwe kuti ndiite mabhizimusi edzimba. Apedza apiwa dzimba mbiri, baba dai mandipa rori chairo tambotandishakura vanhu maraita. Apedza kuti rori anobva atarika treni chaiyo. Munhu asikakusikana kuti mumira ita nezvekutamba hei. Muslim ndakubariza here tikupei kubaridze. Iripo mweya isingagutsikane, zvausikagutsikane nazvo zvinhu zvenyama. Dai vasingagutsikane kuzvinhu zvomweya zviri nani, nokuti zvomweya zviri zvaMwari, zvina Mwari mukati. Asi havagutsikane nezvenyama, zvenyama chete ndozvanenge vachiteedza. Kubva richibuda kusvika richinyura vari kuteedzana neSirivhera nendaramo. Kutadza kunamata, kuzvipa zuva rekuti aiwa nhasi handishande ndikunamata Mwari. Anovhura bhizimusi rake zuva rekunamata Mwari, ndo raanovhura bhizimusi. Zuva rekunamata Mwari ndo raanoti ndo raanoda kuti atore naro mariro. Urandiwo Silivhera ndarama zvawaida. Ko chandeika kugomo tsaunamata uraiti. So ndo zvausade kungana nevamwe uchinamata nevamwe. Uchiendawo kagomo, panoendawo vamwe gomo udi futi. Tanzi ndaneta ndaswera ndakavhura shopu. Kashopu kangu ndinako. Ndine kashopu kangu ndinako. Ndakavhura kashopu. Mulungu wangu ndo panda ndishande masande iwayo saka ndikwanise kunge ndichiuya. Asika varungu ava kana vasikashande kachibuda masande kaiwewe kwanza kutaura kuti aiwa inini masande handisi kukwanisa.
kana uchida kubatsirwa nemweya kuti uwanike sande unotaura kuti arume mweya ndibatsirewo pane zvomweya ndauya pamweya kuti Mwari andipe basa rekuti sande ndinowanika ndichinamata Mwari. Asi haudi mukamba wakagara kuti sande inotonetsa manje, sande haibatiki, haibatiki. Asi ukamboikumbira kaiwewo kuna Mwari kuti Mwari ndipei, zvino Mwari anokupa muyedzo saizvozvo, anokuedza nakuona kuti zvaita sei. Sande iyoyo kwanzi hande basa, sande kwanzi overtime yacho, mari overtime yacho haikwana kana lofu nechingwa. Asi waposana neiyo neruponeso, waposana neevhangeri yakanaka saizvozvo zvatiri kuparidza pano, inga wapesana naye. Ngatipinde mbuku. Zvino imi varwere, tereresesai, zvimwe mungaponese mweya yenyu. Tereresesai varwere kuti varwere vapone, varwere vanzwe shoko razvokwadi. Andi muna Johani chapter 5 mukati mavara makuru aripo. Jesu unoporesa munhu padziva reBhetesda. Zvino padziva reBhetesda paiva paine minane yaitikapo, paiva pachiungana vanhu varwere, nokuti varwere vaiziva kuti hanzi kune mutumwa anongere kana angouya otanga kubvongodza mvura. Kana bvongodza mvura, vanhu vakana mvura achibvongodzoka, obva vaziva kuti mutumwa wasvika, obva vadhaivhira imomo. Anenge atanga kupinda mvura obva atobuda apona, akutopa testimony. Dakutendawo vanhu vaMwari, dakutendawo Mwari atiponesa pano, nandane manguva zhinji ndiri paBhetesda pano, asi mvura payabvongodzwa ndinatanga kupinda. Asi ruponeso rwanzi waisiuya, mutumwa waisiuya neruponeso. Zvati ruponeso rwanga rusiri rwevanhu vese ipapo, asi ranga riri rwemunhu anenge atanga panguva iyoyo, nguva yabvongodzwa, nguva yatanga kupinda, munhu iye ari wani chete. Zvino tinavarwere vangani panyama, tikwana magayaro vakazara mamiliyoni vanhu varwara, akabata zvimakadzi, ndine kenza, ndine chii. Chifungai kuzara kwechamhomho chochicha, kuzara kwakaita chamhomho chicha, tinenge kabata zvimapulaka kadzi zviti tine kenza, tinorwara tiri pano. Mwavabana vauchera vaine chii, varwere vese. Varwere vese vavo vakamira kachitumbu kamwe chete. Vese vakagara vakadai. Apa havazivi misi kana zuva mutumwa raachaita sei, raachauya kuzobvongodza naro mvura. Asi vanenge vaine tariro yekuti aiwa mutumwa achauya, nokuti anosipota achiuya. Kana aiuya kamwe chete pagore, kana aiuya kamwe chete pa6 months, kana aiuya kamwe chete pa7 months, vaigara vakamirira kuti nezuva rachambobvongodzwa chete ndini chatanga kudhaivhiramo. Zvino pamamiliyoni ese vanhu vachiona munhu kahwari pagore, ko vangachaita sei? Vacharamba nune tariro yakafa. Tikaiti tariro mhenyu kana tariro yakafa, nokuti ruponeso runopinda pamunhu mumwe chete, hamupinda muri mese, asi runopinda mumwe chete, atanga futi janotanga. Zvino ishanobva ataura bhuku reBhetesda chiti panewo mumwe murume wakanga asitomborina makumbo kana maoko akaremara, achitadza kana kupinda. Saka mvura paibvongodzwa aishaya munhu anokukandiramo, nokuti munhu wese ari papo anoda kutanga apinda ndiri. Zvino chifungai shoko evhangeri kupadza kwatinoita, wochifunga mamiliyoni evanhu vanonzwa shoko evhangeri kuti vapone, kuti dai taimira mutumwa mumwe chete ouya kuzoporesa munhu mumwe chete, obva ati nhasi ndikuenda kudenga nemunhu mumwe chete. Vamwe vese tokumira mutariro kuti pachauya dai atanga nesu. Pamwe ari kutora kuZimbabwe, isi tiri kuno tatonyura. Pamwe ari kutora kuIsraeri uko, nokuti ndokazvarwa ichi, isi tatonyura. Kana mutumwa achazotora munhu mumwe chete panyika, ko mabhiriyoni achaita sei? Ko mamiliyoni, ko ma1000, 10 chete achaita. Zvinhu zvakaonekwa zvakakodzera kuti vanhu vaponeswe neruponeso runouchenjeri. Mwari neuchenjeri akadaiwa kwete, ndakuchiporesa vanhu nekuda kwenyasha, kuti ani anyame kutenda achamuponesa. Ani anotenda kuna wandakatuma, iye mwanakomana wangu Kristu Jesu. Ani anotenda paari akadana zita rake, iye ndiye achamupinza muushe hwekumusoro kudenga. Saka muushe hwaMwari tinopinzwa naye naishe wedu.
tinopinzwa nenyasha dzaishe wedu kuti tikatenda kuti Jesu ndiye Ishe, tobhabhatidzwa muzita raBaba naMwanakomana neMweya Mutsvene, todya Paseka, todya mwiri wake neropa rake, tosangana naro pazuva rekupedzisira. Mweya wakamutsa Ishe wedu kubva kuvakafa, ndo nesuwo uchatimutsawo kubva vakafa. Saka ruponeso haruna kungomirira munhu mumwe chete, asi ruponeso rwakauya nemunhu mumwe chete. Mutumwa anoratidza kuti waiya panyika neruponeso wobvongodza, asi mutumwa zvaanouya panyika wobvongodza aingoponesa mumwe chete. Ruponeso rwakauya nemumwe chete rukaponesa mumwe chete, asi nyasha dzakauya nemuponesi mumwe chete, asi akaponesa marudzi mazhinji. Ndozvinoita nyasha. Saka zvino zvatiri kunyasha, imi varwere mufanira kuti nemiwo mupone, muporeswe. Mutumwa akatumwa kare, Ishe wedu akatumwa kare, akagadzira nzira kare. Zvangosara kuti wewe uzwera tinokuparidzira pano, tokuparidza tichiri kuti tendeukai ushe kudenga hunoswedera. Obva watenda mushoko wevhangeri, obva wabhabhatidzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, obva waturikwa maoko ako tokunyengeterera kuna Mwari, obva waparwa patsva, obva wachisikwa chitsva. Kana uchiri panyika dzino, obva wadya nePaseka yekusangana neropa raMwari, yekusangana nenyama yaMwari. Zvino mweya uri mwana weMwanakomana uri mauri, pazuva iroro unobva watanga kukudzwa. Mweya tichaura kuti mweya ine nzara, mweya yakafa. Zvino kana zvinhu zvaitika, mweya wako usisina, mweya wakafa, mweya mupenyu uri mauri, asi wakuda kutsungaira nekushingairira zvekudenga zvomweya. Nokuti mweya waMwari zvawaiswa mauri, wakuchifanirwa iwewe kuita sei? Kuchifidha mweya, kuti mweya akure. Mweya ari mauri akure, akudzwa, aramba achikura, aramba achisimba. Kwete kuti aite ndonda, aramba ari ndonda. Kuti aramba ari ndonda, anokurirwa nanyama. Saka zvose zvawaita hapana zvawagona. Vamwe vanofungidzira kuti zvavakajorodwa kare zvakatovharana zvakadaro, vachapinda mudenga zvakadaro. Hanzi Mwari anoona mwoyo, Mwari anonzvera mwoyo. Ndakatendeuka kare. Wakatendeuka kare iwewe, but wachidhakwa kaiwewe. Kubva pawakatendeuka kwacho wachidhakwa kaiwewe. Wakamba kumabasa kwawaishanda, wakaita magirlfriends akawanda. Mukadzi wako unotorova chaiko, kurova mukadzi ngenyoka pinamo. Zvese izvo zvezvo hazvikangana. Kubva pacho pawatendeuka pacho, tuka wakatuka, shora wakashora, taura zvakaipa wakataura zvakaipa. Asi zvose izvi zviri kuti iwe uri mutsvene kaiwe. Mwari akangoti wakatendeuka kare, saka wapinda. Baba havashandi vachidaro. Kana mune kufunga kwakadaro, kufunga kwenyu kwakafa, makanyeperwa neakakuparidzirai. Mwari akakupai mukana wekuti mudzoke. Saka tidereurana izvi zvenyu, pota mirorana izvi zvenyu kuti mugare muchiita reset, mudzokera pazero. Zero yezvivi. Tikatadzira Mwari, todzoka pamberi paMwari, Mwari tikakutadzirai. Tiri vatadzi, toreura pamberi paMwari, todzorera chikero pazero. Kwete kuti hazi dzakatendeuka kare, saka tichingotadza chete. Mita yekutadza ichingowedzera chete, 10, 12 zvitadzo, 20 zvitadzo, zvingopaila apo kudai. Otanzi unopinda kudenga ripiro. Mwari akadaiwa, kuna akadaiwa unopinda. Pota yamuchireurana zvinhu zvenyu. Nokuti hapana noziyamisi kana nguva pazvichaitika nyika paichaguma, kana kuti pauchazorora. Nokuti pauchazorora mita yako nezvaita pause ipapo, vanzi pause ipapo. Screenshot yobvanzi kwacho, screenshot upenyu hwako. Ndo screenshot yake chimhanywa naye kudenga nawatumwa. Tairi screenshot yake. Izvi zvinhu zvake zvaakaita panyika. Vanzi tone zvakapedzera kunge achiita. Obva izvi ndo zvakapedzera achiita. Screenshot iri kupe vaitwa screenshot. Ine zvitadzo 100. Akatendeuka 1920. Zvitadzo 100. Koma basa erudo ari kupi? Obva shaikwa kana 1. Kurudo rwaMwari ruri kupi? Oshaikwa rudo kana 1. Anochecha kwasikaende. Gomo kwasikaende kunamata kwasikanamati zvitsara. Rudo rwaMwari hapana. Pazero screenshot inenge ine 100 zvitadzo zvaMwari hapana. Zvomweya hapana. Tingori zvitadzo hanzi dzinopinda.
ampinde ndochokwadi. Zvino wanhamba inobva yati pana Johani. Shure kwaizvozvo mutambo wavaJudha waivapo, Jesu akakwira Jerusarema. Zvino Jerusarema pedyo nesuo raMakwai kwaiva nedziva rainzi Bethsaida rechiHebheru. Raiva namabiravira 5. Mukati mavo makanga muvete vazhinji vairwara namapofu nezvirema vakaonyana zvirema zviya. Vaigarira kubvongodzwa kwemvura, nokuti mutumwa waiburuka mudziva iro neimwe nguva achibvongodza mvura. Zvino uyo waitanga kupinda mumvura yabvongodzwa waibva waporeswa, kunyange akanga akabatwa nokurwara kupi nekupi. Saka pana chirwere chasingarisei chikarapika. Dzingava kensa dzaipera, dzingava na HIV aipera, angava na corona vaita sei vaipera. Zvinovaya vanotaura vachiti Mwari hakwanisi kurapa zvirwere zvese kutaura kuvanhu vasina kutenda. Kana mutumwa aikwanisa kubvongodza mvura vanhu vachipona zvirwere zvipi nezvipi, mutumwa ko Ishe akatifira, Mwari amene akatifira. Tikadana zita rake, vanorwara ngavaze kupona, vane zvirwere zvirikondombera ngavaze kupera, vane maBP, makenza angataze kupera here, anopera. Asi vanhu vacho ndo vasina kutenda. Vanhu vakavane kutenda kukanaka nevacho vanokubirira vakavane kutenda kukanaka, zvirwere zvacho zvinoita sei zvinopera. Ndiani ko munhu anganyengeterere murwere kuti iye munyengetereri wacho haana kutenda kwakakwana, onyengetera murwere wacho akunyengeterwa haana kutenda futi kwakakwana, munofa mese. Ndomaona profita achinyengetera munhu obva arowa nezvinhu achinyengetera munhu. Profita obva ahakira ndiye uye wiri bu akusisina munhu tambarataza ziya kubvina chiiko kunzi arowa nezvinhu. Ko murwere wacho arikuti murwere atota wesi murwere anatoita wesi inawe kutenda iwe. Paya patobvarizirai tichiti vakafa vanomuka, vana pakanyengetererwa zvakanaka vakafa vanomuka, inawe kutenda. Iwo kana usina kutenda kwakasimba kudaro usambofa wakazvitanga handi tinonyengetera vanhu vanomuka. Iwe usina kutenda. Kutenda kwako iwewe wacho ari kuita basa kana aine kutenda. Akafa akanyengetererwa vanomuka. Ishe akangoti Lazaro buda mubwiro. Lazaro akabuda mubwiro, akabhandedzwa akatofa akufi. Inawe kutenda. Ishe haana kuzodzidzisa nhau dzekutenda kuti tikodzitaura dzichikupfuura panapa. Adzisi nyaya dzakanyorwa mubhaibheri kuti tidyise sadza kana kuti titaure kana zviya zvekutaura. Zvakaiswa mubhaibheri kuti zvive neumbowo hwekuti kutenda kune mabasa makuru. Vanhu vakanga vari paBhetsaida vaiva nokutenda kuti mutumwa achauya. Ende munhu aitanga kupinda aitoziva kuti ndikapinda mumvura umu chete ndatopona. Zvino vari kupiko vane kutenda kwekuti vakaparidzirwa shoko evhangeri, vakatenda kuti Jesu ndiye Ishe, vakatenda kuti ndikajorodzwa muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene, ndikajorodzwa chete ndachisikwa chitsva. Vari kupi? Paya patiri kuparidzira tichiti kune kumuka kwevakafa, kune kumukira kuushe hwekudenga, kune mukubwinya nokupfekedzwa muviri mutsva, kune Jerusarema idzva richaburukwa kubva kudenga chibva kuna Baba. Kutenda kweizvozvo kunoratidza kutenda kwavanhu kuti aiwa vari kuparidza vacho vanozvitenda here, vari kuparidzirwa vacho vanozvitenda here. Ndakudenga rinopindwa nekutenda nenyasha. Saka Mwari akabva zvona akati aiwa kuti
ndiroye filter yangu yakanaka, ndisangohorera namarara, ndakuisa nyasha mazviri, ndakuisa kutenda mazviri. Saka uchiona munhu asina kunyorwa zita rake mubhuku dzemweya dzeupenyu, akaparidzirwa Jesu, anozoramba asi chokwadi, akaparidzirwa kutenda, anonzi aiwa kunyepa, akaparidzirwa kumuka kwakafa, anoti hakuna kumuka kwakafa, obva azvikudza, obva aomerana musoro wemusimba, obva aomarara. Munhu iyeyeye zita rake hana kunyorwa mubhuku, akatosikwa ari mwana wakaraswa. Kuna wakasikirwa ushe kudenga, kuna wakasikirwa kuparadzwa. Unoona atitende kuna Jesu Kristu, asi bhuku rinotaura kuti iye hakuna unoziva kuna Baba, asi iye ndiye unoziva kuna Baba. Vanhu marudzi ose anoenda kuna Baba achimubudikidza naiye. Imi ndipo munoti hamuzivi, hamumudi. Zvino kwaivapo mumwe munhu wakanga akabatwa nokurwara kwake makore 37. Jesu akati aona munhu uyo avete pasi, zvaaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Zvino chifunga imi kuti Mwari asvika pamberi peuso hwenyu, Mwari obva akubvunzai. Mwari achiziva kuti mane more than 30 something years muchitambura, muchirwara, makamirira muri vaBethsaida. Mwari obva akubvunzai, munoda kupora here? Mwari arikubvunza zvaanoziva, asi wacho ari kuitirwa, wacho ari kutenda here? Mwari aikwanisa kusvika kuti murume sumuka ufambe, asi Mwari ada kuyera kutenda kwemunhu. Unoda kuporeswa here? Hongu ichenda kupona, sumuka ufambe izvezvi. Akabva ati uyo ari kundiudzawo uchete uyu, nekutaura kwaaita ukwaiva, ndinokutenda kuti murume uyu ane rimwe simba rainaro. Akatora nguo dzake akasumuka. Zvino seweiwewo murwere, tochikubvunza nemubvunzo wabvunzwa naIshe kuti unoda kupora here, poreswa here? Mhinduro yako iwewe inofanira ngeri kuti hongu ndinoda kuti ndipone. Kana ndada kupona, zvii zvinofanira kuti zviitwe kuti ndiporeswe? Ndinofanira kuti ndizwe shoko evhangeri, nditende kuna Ishe. Ndinofanira kuti ndijorodwe muzita raBaba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. Ndinofanira kuti ndidye Paseka, ndosangana nemwiri waMwari, ndosangana neropa raMwari. Ipapo ndobva ndava munhu akaporeswa. Chete. Unoda kuporeswa here? Naiwe shamwari yangu, unoda kuporeswa here? Iwe une mweya une nzara, unoda kuporeswa here? Tarira, mweya wako wakuenda kunofa, mweya wako wakaparara izvezvi, mweya wako wakaondoroka izvezvi, mweya wako hauna kana simba, mweya wako iwewe hama yangu wakasheka, hauna kana kumbosimba. Saka Satani achiuya okuvhiringidza, mweya yakaipa inokugara madududu. Unoona munhu anonzi ndobatwa nadzitateguru, ndobatwa ndiri gombwe, mweya yechina ichiwana pekugara, nekuda kwekuti iwewe mweya wako hauna kusimba, hauna kuporeswa. Munhu anotendera mweya wemunhu akafa agare pamusoro pake. Iyo shoko richiti musabatwa nechinhu chipi kana chipi zvacho, asi batvai nemweya mutsvene waMwari. Kwete nezvinodhaka, kwete nemidzimu inoera, kwete nemidzimu namashavi, nezvakasiyana-siyana zvenyika ino, nezvimagongwe zvamunongodzitunidza mweya yakaipa kuti igare pamusoro penyu. Zvimwe zvino munofanira kuramba nemuromo yenyu, muramba nemuromo yenyu muchitaura kuna Kristu Ishe wedu, kuti Ishe wedu izvi hatizvide, hatizvizivi izvi. Zvatinoziva kuti imi ndimi Ishe wedu, mwiri yedu iyi temberi yenyu, haingagarwe nemumwe mweya, kwete. Bhuku yakataura ikati mwiri yedu iyi itemberi yaIshe. Ndio vhesi atikuvhara nayo. Rikadoridza ndibereke nekuti ndiyada kuvhara nayo vhesi iyoyo. Munotendera sei mweya yakaipa ichikugarai, kuti muve mudzimu namashavi, kuti mutaure neimwe mweya yakafa igare pamusoro penyu? Imi muchiti nyama yenyu iyi itemberi yaIshe.
Mwiri yenyu inopiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari, inopiwa sezvibayiro pamberi paMwari. Ndiyo yamunotendera kuti wakaipa agare mairi, muchiparadza hatari yaMwari, muchiizora madhaka nezvakaipa nezvinosemesa, kuti zvigare pamusoro peatari dzaMwari. Zvino atari dzaMwari dzogarwa nezvinhu zvakaipa. Mweya Mutsvene waMwari anogara papi? Anowana nzvimbo ipi? Ukagarwa nemidzimu inoera, ukagarwa iwewe namashavi nemidzimu, zvakutarwa kuti mweya wako watofa. Hapana kana zvekudenga zvichazivikanwa ipapo, hapana kana ruponeso ruchasvika kwauri. Ruponeso runosvika kana Mweya Mutsvene awana nzvimbo. Mweya Mutsvene kana awana nzvimbo, ndiye ane mweya uchatimutsa kubva kwakafa nezuva rokumutswa kwavanhu. Zvino kana iye akashaya nzvimbo mauri, temberi iyo yatogarwa nevamwe, haizatiri temberi yaMwari. Saka paya patinoti tendeukai ushe hwekudenga hunoswedera, Ishe vati ushe hamusi here kuti ushe hwekudenga huri mamuri. Itemberi dzake dzaari kutaura kuti ushe hwaMwari hunenge huri mamuri zviro kwazvo. Mweya Mutsvene anenge arimo. Kana mweya arimo, anozokoka Baba vari kudenga nemwanakomana ari kudenga kuti vabate ushe matiri. Zvino kana pagarwa nemidzimu inoera, pagarwa nanadhamureta nanapiyo, pagarwa negombwe, zvichakokani. Zvinokokana nemimwe midzimu, zvokokana nevamwe vakafa, zvokokana naSatani Diablosi, zvokokana nezvakaipa chete, zvogara pakati pemunhu mumwe chete. Temberi iyoyo. Zvino temberi inozoregedza kunzi itemberi yaMwari, inenge yatemberi yaSatani Diablosi. Ndapane zviviri zviri kurwisana. Basa raMwari nebasa ravakaipa. Wakaipa ane vashumiri vake vanoparidza evhangeri yake. KwaMwari kune vashumiri vake vanoparidza evhangeri yake, yokuti marudzi apone. Pane mweya unofanira kunge uchibva kudenga uchipinda mumunhu ogara mumunhu, uyo unowa Mweya Mutsvene waMwari. Asi wakaipa nevhangeri yake anoparidza evhangeri yakafa, kuti vakafa vauye vagare mauri iwewe, vachirwira temberi. Temberi ndiye yava kurwira. Ushe hwekudenga unorwiswa. Pane pachiti kurwiswa, hondo dzekudenga dzinenge dzichitaurwa, vari kurwira temberi. Kuti ndiani achabata ushe? Anobata ushe mauri ndiye mukuru. Ende anobata ushe ndiye anoenda newe kuushe hwake. Saka ushe hwako iwo ukabatwa nezvakaipa newakaipa, uchaenda kuushe hwezvakaipa ikoko, kuHadesi. Asi ushe hwako ukabatwa nezvakanaka, ushe hwekudenga huri mauri, uchakuendesa iwewe kuparadhiso raBaba, Jerusarema itsva, zviri pachena. Bhuku hainyepi, bhuku hairevi nhema, uye bhuku haitaure zina zvinhu zvimwe zvisiri pachena. Inotaura zvinhu zviri pachena, kuti zvibude pachena zviiswe pachena. Kuti pane zvinhu zviviri, zvekurudyi kana zvekuruboshwe, zveushe kana zveushe hwekudenga kana zveushe hwenyika dzino, zvemweya mutsvene kana zvemweya yakafa, zvaMwari wekudenga kana zvaMwari wenyika ino. Hapana ari pafenzi izvozvi, hapana ari pakati nepakati. Udzidza uri kuko kana kuti uri kuko. Zvino kwaMwari kune vashomanana ndo variko. Utozwa mumwe achizova aiwa ndiri waMwari kei, uri waMwari pachiko. Toisa mabasa, tomawaridza here mabasa apa, toaverenga here mabasa ako apa, tozvisa apa here, toona mabasa emweya aripo here apa, toona mweya wakasimba here uyu, rudo rwaMwari toruona here urwu. Tikazvishaya izvozvo toziva kuti ruri wekuko. Namata Mwari unamate Mwari, tsanya utsanye, kwira makomo ukwire makomo. Mukadzi unorova, mabasa unoba, makuhwa haubviri, magirlfriend haubviri, kun'anga unoenda. Mabasa ese andataura ndeevhangeri yevakafa, wotoziva kuti hauzati uri wekwedu. Kwedu kune unyoro, kuzvininipisa, kuzvidurura, usingazvikudzi, kune kutsanya, kune kunyengetera, kune kunamata, kuno kuitira vaeni rudo, nekuitira vanhu rudo, kuitira vanhu zvautse zvatinoda isu tiitiri wewe. Mavara nezvipo zvemweya mutsvene waMwari. Ngandimanye naye. Jesu akati aona munhu kuti avete pasi, zvaiziva kuti wakanga akadaro nguva huru, akati kwaari, unoda kuporeswa here? Murwere akapindura akati,
Ishe, ndinoshayiwa munhu unondiuyisira mudziyo kana mvura ichibvongodzwa, asi ndinoti kana ndoenda mumwe unonditangira kupindamo. Jesu akati kwaari, simuka, tora nhoo dzako ufambe. Pakarepo munhu uyo wakaporeswa, akatora nhoo dzake akafamba. Jesu uyu waiva musi uyo waiva weSabata. Yaimwe nyaya, asi nyaya yekutenda munhu aita sei, munhu atopona. Zvino Jesu anotaura muupenyu hwenyu imi hama, muupenyu hwenyu anotaura nemavara mazhinji, anotaura nemavara makuru zvakare achiti tendeukai ushe kudenga hunozwedera. Asi imi hamudi kuteerera, hamudi kuudzirwa, hamudi kudzorwa, hamudi kutsiurwa. Rudzi rwakaomarara musoro, rudzi rwakaomarara mwoyo, ndo zvamuri varwere, muri vazhinji. Zvino mavara makuru tokuudzai tichiti hama muri varwere, munofanira kuti mutore ruponeso ruchawanika. Tendeukai kuna Ishe, tsvakai Ishe achiri pedyo, tsvakai ushe hwake uchiripo pedyo. Hamudi. Zvino waiva musi weSabata. Zvino vaJudha vakati kuna iye wacho waporeswa, iSabata, hautenderwe takura nhoo dzako. Iye akapindura akati, uyo wandiporesa ndiye wakati kwandiri, tora nhoo dzako ufambe. Wakamubvunza achiti, ndianiko munhu uyo wakati kwauri tora nhoo dzako ufambe? Zvino wakanga aporeswa haana kuziva kuti ndiani, nokuti Jesu wakanga abva zvakwaiva navanhu vazhinji zhinji panzvimbo iyi. VaFarasi vanotsvaga kutedza mutemo, vachiti mutemo waMwari, asi uri mutemo wekuti munhu woregedza kupona nekuti atedzera mutemo weSabata. Hakuna kufanira kushanda musi weSabata, asi iye mukuru weSabata aripo pano. Mukuru kuna Mozisi aripo pano, mukuru kuna Eliya aripo pano. Zvino vanhu votambudzwa here? Idzo nyasha dzakadururwa. Musi weSabata kana iri Sabata, vanhu ngavapone musi dzeSabata, nokuti Sabata wacho iripo. Iye ndiye akagadzirirwa vanhu. Sabata rakagadzirirwa iye. Saka mukuru weSabata aita zvaanoda neSabata dzake, nemusi weSabata anoita madiro ake iye. Saka evhangeri ikaparidzwa musi weSabata zvakanaka, ikaparidzwa musi weSabata zvakanaka futi. Vanhu vakaungana musi weSabata zvakanaka, vanhu vakasaungana musi weSabata zvakanaka futi, nokuti zuva ravasangana iroro neravawirirana pasi neravatemwa rikatemwa rikuranzi ndo zuva redu ratosangana, ndo raSabata iroro. Tikaungana pana pachechi tikatemberana nevakuru, tikati vakuru, Sabata yedu yamusi weWednesday, musi weWednesday nekudenga zvatonyorwa kunzi ndo raSabata. Vanhu vakutonamata nawe Sabata, nawe kuti vanhu vawane nguva yekunamata, kuti vave nezuva rekunamata ravanoti ndo zuva rekunamata. Tingaite mabasa mazhinji zhinji, tingaende kwatingaende kuminda dzedu, asi nezuva iri munhu wese anofanira kunge aripo achinamata Mwari, ndokunzi Sabata. Zvinogotibatsireiko kuti munhu anochengeta Sabata asi anotadza? Hanasi Sabata, hanasi Sabata, handibate basa, haabate basa asi aringani ari kuimba girlfriend achitaura izvozvo. Hai Sabata, hanasi Sabata here, hatomboita mabasa eSabata, Sabata ndakadhilaksa zvichazvo kunamata Mwari. Asi apa agara muimba yegirlfriend maaritaura izvozvo. Kana kuti haana kutomboenda kuva girlfriend futi, iSabata asi ari mumba make futi, senda message girlfriend musi weSabata iwe. Saka rudzi urwu rwakashayisa mutemo waMozisi simba, nokuti mwoyo yavo yakazara nekuchiva nekuzvikudza. Havana kuzara neumwari nekufunga zvaMwari, anofunga zvavo ivo. Zvavanotaiwa Sabata, anofungiza kuti Sabata richavaponesa. Sabata haiponese munhu. Ungaritedze Sabata asi kana unotadza upinde ushe waMwari.
hayo siwe sabata kai sisi sabata waita sabata asuri mutadzi iwe waupinde zware sabata racho ndora waba kubasa zware sabata ndora waita kubhawa unowanduru zware waita sabata ndora unoenda kugirlfriend ndora wasenda mamessage girlfriend yako iwe zware sabata rauri kuti sabata ijene ngatibatwe neutsvene hwaro ndozuva rauri kana urokombwe kuti andinopinda isusu twabate sabata asi katinoenda takatienda kudhara dhara chaiko takatienda kudhara isusu toziva chinhu chinamato takabhabhatidzwa kare kare kudhara kana vakutaura anotaura 20 years ago kudhara kutienda kokokora netorino vachitaura nyaya dzakudhara dzakafa kare takatienda kukakare madzibaba edu achine ndebvu asati afa takatenda ukati wadiki tipwere takabhabhatidzwa kare kare mujorodhani autiudze zvejorodhani tisu vakuru vejorodhani tiri vakuru vesabata tinobata sabata asi apedza kudaro uyo nesezvidofrend uneveredredindiri kuyako ndizo sabata zacho ndo jorodhani racho ramukajorodzwa muna mumwe azvikuita fodyo amaranda mwoyo wako iyo uchikuta fodya mwoyo wako iwewe ndio uchadiwa nefodya hizo zezo unodhakwa unoita sei zvese unoita hapana chausikaita kanzi asi ndine munhu ane mwoyo akanaka inini aupinde makanyeperwa aupinde nemwoyo wako wakanaka iweyo unonotsva mese nemwoyo iwoyo damwari atarise izvozva atarise mabasa emwoyo asandasa mabasa emweya saka njaya anokupa isadza njaisadza kana takutaneta satana ane mwoyo wakaita sei wakanaka anokupa isadza wani vaya vanoromba atamupiwa mari munhu anokupa mari ana kunaka andakanaka saka satana akaita sei akanaka ndizvo makaromba kuti mupiwe mari satana akakupai mari saka akanaka kasatana ane mwoyo wakanaka ushe kudenga upindwe nemwoyo wakanaka unopindwa nemabasa emweya akanaka anofadza Mwari toatse kuti to mabasa munofana kuvavarira to mabasa munofana kuti muite kuranzi mabasa angu emwoyo handijorodwe nacho towagara inini asi kana wakatadza kanga aniko kubva paukajorodwa kacho ka zvinhu zvakakuremera kudai chauri kutya kupinda imomo mvura chii nokuti mvura inogeza zvivi saka usina kugezwa zvivi zvako ino kutanzwa kwazo kwakagezwa kare aiwa sakajorodwa dhara zatopindirei unopindirei ropa iropa raMwari vanenge vakabata vanenge aita zvinhu zvavo kana vanhu achiramba kupinda mujorodhani vanenge vakabata tunhu twavo vabatirira patunhu twavo nokuromba nekuromba akati takajorodwa kudhara takapinda saka izvozvo zvatakuita hapana anotoona ushe kudenga upindwe nowakadaro tora nhoo dzako ufambe zvino wakanga aporeswa hana kuziva kuti ndiani nokuti Jesu wakanga abvapo zvakwaiwa navanhu vazhinji zhinji panzvimbo iyo shure kwaizvozvo Jesu akamuwana mutemberi akati kwaari tarira waporeswa usatadza zvakare iwe kuti urege kubatwa nechinhu chakaipa chinokunda chichi saka kuti mukomana uyu kutadza kwaakanga akaita ndo kwakaita kuti arware zvaakanga akaita asi ishacho kuti munomuiri zvivi zvake zvino zvaita kuti asvika apa asi Mwari atarati pane zvimwe zvinhu zvakatokora zvivi kudarika zvawaita apa nezvozvezvo haudzoke saka kufunga kwenyu naiti chini chipi chikasvike munhu pakugara panhoo 38 years akagara panhoo chini chipi munhu chaakatadzira Mwari kuuraya munhu ponda bira vanhu makuva zvino kana Mwari achitaura zviro pane chimwe chivi chihombe kudarika chimwe ka chivi asi pane chimwe chihombe
hanzi naIshe. Tarira waporeswa, usatadzazve kuti urege kubatwa nechinhu chakaipa chinokunda ichi. Mweya unotadza ndonda sei unofa. Asi kana chivi chakunzi ukatadza uchazosangana nematambudziko mahombe kudarika matambudziko ako, matambudziko emunhu kuenda kudeath straight. Uyu akatadza uyu ataka mwiri wake neutere, akaitirwa nyasha akapona. Asi pane mutadzi anofanira zvitadzo zvake, nokuti akafanira zvitadzo zvake anoenda kudeath, mweya unobva wanofa kufika. Saka Ishe ari kunomuyambira akati iwewe wapona, iwewe usatadza zvakare, nokuti ukadzokorodza zvitadzo zvako zvawakaita iwewe uchapinda dambudziko hombe kudarika iri ranga unaro iri. Apo dambudziko rake akane 38 years ari padambudziko rake, asi dambudziko rake Mwari atoriti idiki, nokuti dambudziko rako ari kuendesa kudeath. Zvino ifaika muchitadza, ifaika muri vatadzi. Vakawanda vanodiga adhesi ariko takanyorerwa mubhuku umu nawo Jaya Mfumi naRazaro. Jaya Mfumi akanga aine mari dzake, achidya mari dzake, achita zvose zvaanoda maniro acho zvina pano panyika, achifadza nyama yake Jaya Mfumi. Asi Jaya Mfumi akati Razaro akafawo. Asi Razaro akaenda akaenda kudenga, ndiko kuna Razaro. Jaya Mfumi akaenda kudeath kwaipisa. Kanzi Ishe wangu dai matembera ako kuti Razaro ambonotora mvura akadonhedzera kana donge zvaro pauro pangu nokuti kwandiri kunopisa. 2000 years ago. Nanhasi doro nasatadonhedzerwa. Achiri kukumbira chete. Dai vakuru vangu ndokuti dai matuma Razaro wedu wendanzwa 2000 years. Izvi zvariko mvura isati yauya. Vanhu kana tichitaura evhangeri yakadai vanga tiudza tidambe achiti maparables. Haazi maparables zvinhu zvakatoitika, zvinhu zvikutoitika. Zuva rauchafa idoro vachaona kuti chokwadi katini, nokuti seri kwegwa hakuna munamato manje. Unokwa kuzona zvese ende ikoko hauna wei yekubuda kwekudzoka. Tenge tichionana uyu ari kuparadiso, uyu ari kudeath, tichionana sekunge panapa nepapa. Mutumwa akadai tirikuonana so, kasi gap riri papa atisvike ivava hatipapedza kwafamba, ende vari kuno hauye ikoko, vari ikoko hauye kuno, distance yauri kuona iyoyi ndimari kubata kwamariko. Asi akapindura akati, baba vangu vachabata. Remember 15. Munhu uyo akandoudza vaJudha kuti ndiJesu wamuporesa. Saka vaJudha vakatambudza Jesu nokuti vakazviita izvozvo neSabata. Asi iye akapindura akati, baba vangu vakabata kusvikira zvino, neniwo ndinobatawo. Saka zvino vaJudha vakatsvaka zvikuru kumuuraya, nokuti vakanga asingaputsi murayiro neSabata bedzi, asi wakati iwoye Mwari ndibaba vake, achizvienzanisa naMwari. Zvino Jesu akapindura akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, mwanakomana haagoni kuita chinhu oga kana asikaoni baba vake vachizviita, nokuti zvose zvavanoita ivo mwanakomana unozviita saizvozvo. Nokuti baba vanoda mwanakomana, vanomuratidza zvose zvavanoita vamene, vachamuratidza mabasa makuru kuna iwawawa, kuti mushamiswe imi. Nokuti baba sezvavanomutsa vakafa vachivararamisa, saizvozvo mwanakomana uchararamisawo vaanoda kuraramisa. Nokuti nababa havatongi munhu, asi vakapa mwanakomana kutonga kwose. Saka chatomwanani nani? Exactly. Tichatongwa nemwanakomana naIshe Kristu Jesu. Saka kutonga kwose paya panonzi tichatongwa naMwari, Jesu ndiMwari, ndiye achatitonga. Iye ndachararamisa waanoda kuraramisa naye, kuti vose vakudze mwanakomana sezvavanokudza baba.
Usingakudzi mwanakomana haakudzi na baba vakamutuma. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, unonzwa shoko rangu nokutenda wakandituma, une upenyu husingaperi. Hauyi mukutongwa, asi wabva murufu waenda muupenyu. Atenda muna Ishe abva mune zvakafa auya muupenyu. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, nguva inouya, nazvino yatovapo, nayo vakafa vachanzi vainzwi roMwanakomana waMwari. Vanonzwa vachararama, nokuti Baba sezvavano upenyu mavari, saizvozvo vakapa Mwanakomana kuti ave neupenyu maari. Vakamupa simba rokutonga zvari Mwanakomana womunhu. Musashamiswa naizvi, nokuti nguva inouya, nayo vose vari mubwiro vachanzwa inzwi rake vachabudamo, avo vakaita zvakanaka kukumuka kwoupenyu, avo vakaita zvakaipa mukumuka kukutongwa. Tikafira muna Kristu, tichinamata Kristu, tichakanzwa inzwi rake akati budai mubwiro, tichabuda tichimhanya, ende tichabudira mufaro. Asi avo vakafira vairamba Ishe vachiti aiwa hatimuziye, iye aingovawo muprofiti, vamwe vachiti isusu tinonamata gombwe, bhaibheri rakaya marungu, isusu tine midzimu namashavi, tina mbuya nehanda kasikana, wati. Vanomukira mukutongwa. Handigoni kuita chinhu ndoga, ndinotonga sezvandinonzwa. Kutonga kwangu kwakarurama, nokuti handitsvaki kuda kwangu inini, asi kuda kwaiye wakandituma. Saka kwai tichikudzai kuti pakutongwa kwevanhu panotsvagwa chii? Panotsvagwa shoko raMwari ririmo here mauri? Rudo rwaMwari rurimo here mauri? Zvokwadi yaMwari irimo here mauri? Ndo zvichatitonga. Saka kana taakutongwa naIshe, Ishe akutonga marudzi, anenge achishandisa zvababa, kuti zvababa zvirimo here mauri. Zvikashayikwa zvisimo, munhu atotongwa. Kana ndichizvipupurira, kupupura kwangu hakuzi kwazvokwadi. Mumwe uripo unondipupurira, ndinoziva kuti kupupura kwake kwaanondipupurira nako ndekwazvokwadi. Iye Mweya Mutsvene waMwari makatuma kuna Johani, iye akapupurira zvokwadi. Ini handigamuchiri kupupura kunobva kumunhu, asi ndinoreva izvo kuti muponeswe. Saka kupupura kwedu hakutipe upenyu isusu muna Kristu. Kupupura kwatiri kuita isusu tichipupura tidaiwa amaifundisi akanaka, kupupura kwangu kwakuponese maifundisi. Nyaka maifundisi akadaiwa wamafundisi vanoshumira zvakanaka chaizvo, Mwari ngapinze mudenga, vafe handifene kapinzirwa izvozvo. Asi aripo mumwe mupupuri, Mweya Mutsvene waMwari, akapupura iyeye, achipupura pamusoro pangu kuna Mwari kuti uyu wakabata basa rakadai. Shoko raMwari taruwana riripo rakadai, obva azviisa apa. Mwari obva ati tazvinzwa, ngapinde uyu. Iye zvakare akapupura zvakaipa kuti aiwa uyu, kupupura kwake uyu akapupura akati uyu anozvikudza. Haadi zvamwari tazvishaya maari. Nguva zhinji taimuti handotonamata sere kunamata. Hana zuva rekutsanya rakatsanya, hana zuva rekutsaura rakazvitsaurira, makomo anga asingatokwi, kuchecha anga asingatoendi uyu. Mwari obva ati zvapupurwa, tazvinzwa tose, zviri pachena, enda kuadhese shamwari. Saka mumwe chete anoteererwa kupupura kwake kudenga, Mweya Mutsvene waMwari. Iye kupupura kwake ndokunoteererwa pakutongwa kwamarudzi. Hapana munhu anomira ati inini ndiri munhu akanaka kaini, inini ndine mwoyo wakanaka kaini. Iwo mwoyo wako waiti une mwoyo, ndine mwoyo wakanaka, ndopinda nemwoyo. Aripo anopupura mwoyo wako iye, anobva abuda kuti uyu mwoyo wake wakaomarara, uyu ane utsinye, uyu Mwari obva ati tazvinzwa tose, ane utsinye, hadhesi, haurambe futi.
Johani Mubhabhatidzi chaiye ataura naIshe kuti Johani akauya nekupupura, akapupura kuti aiwa kune ari kunditeera ari kuuya kushure kwangu, iyeye handikwanise kana kusunga rukanda rweshangu dzake rwekuti mukuru, ini ndokubhabhatidzai nemvura panapa, iye chaizobhabhatidzai nomoto nemweya mutsvene waMwari. Asi Ishe ataura kuti kupupura ikoko handitokutenga zvakare nokuti kwakapupurwa nemunhu. Asi kana hari mweya mutsvene waMwari achipupura izvi, aiwa izvo tinotenda. Ini handigamuchiri kupupura kunobva kumunhu, asi ndinoreva izvozvo kuti muponeswe. Iye akanga ari mwenje unopfuta neunovheneka. Imi makanga muchida kufara nguva duku duku muchiedza chake. Ini ndine chapupu chikuru kuna Johani, nokuti mabasa andakapiwa naBaba kuti ndiapedze, iwo mabasa andinoita ndiwo anondipupurira kuna Baba vakandituma. Naizvozvo Baba vakandituma ndiwo vakandipupurirawo. Saka Mwari akapupura kazhinji, vakati mwanakomana wangu muteererei. Jesu ari pagomo reGetsemani achinyengetera, pakawanikwa achigwinya, nguo yake ikachinja ikabuka nekupenya, akaona vakamira aina Eliya naMozisi vakamira, zvikanzi varume zvamamira muri vatatu apa ndopedzera matumba here tirare pano. Hanzi pane gore rakavhara kuuya pakafukidza nzvimbo yese, makabuda izwi mugore richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu wandodisisa, muteererei. Ishe paanobhabhatidzwa wodzorodwa muJorodhani, achibuda muJorodhani pane chiratidzo chemweya mutsvene chakaburuka kudenga chine ruvara rweshiri renjiva, rukavhaenda pamusoro paIshe. Ishe achibuda mumvura, mweya mutsvene ukagara pamusoro pake, une chiratidzo chenjiva. Izwi rikabuda mudenga richitaura rikati, uyu ndiye mwanakomana wangu wandodisisa, muteererei. Saka Baba vanozvipupurira, vanopupurira. Hakuna mumwe unomupupurira kuti aiwa kune ari kuuya kushure kwangu wekuti rukanda rwake handikwanise kurisunga. Kana kupupura kwaJohani ikoko kwakanaka, ikoko kupupura kwakaita chakaitira kuti mimi yekusatenda kuti mutende. Nokuti vaitenda kuna Johani kuti Johani akatumwa, Johani anoita basa, asi kupupura ikoko kwakaitirwa imini yekusatenda. Asi imini anondipupurira mabasa angu, neiye akandituma ndiwo akandipupurira. Mwari akazarura denga, makore akapazanurana, Mwari akataura akati, uyu ndiye mwanakomana wangu, muteererei. Naizvozvo Baba vakandituma, ndiwo vakandipupurirawo. Hamuna kutogonzwa inzwi ravo kana kuona mufananidzo wavo. Shoko ravo harigare mukati menyu, nokuti hamutendi wavakatuma. Ona matara kuchi madokero, hama dzedu dzemuno idzi dzinamata dzakasa madokero, vanotaradza vadichi sachezo. Zvino Jesu ataura achiti, ukatongoona wandiramba inini nokuti ndakatumwa naBaba, ukaramba inini ndakatumwa naBaba, utoramba Baba, ushe kudenga uko. Kana iko kunamata kwako, shoko rinotaura achiti, ana Baba nyengeterai makaisa maoko enyu matsvene mudenga. Handiti takatasa zvi mabvazuva, nokuti ndokune chigaro cheushe chaMwari. Zvino totunga pasi, takatunga pasi kudai. Zvinofunga iye ndakatunga pasi, akatarisa kumadokero, anovasungudza akadai. Kana tsitanzi yacho ndakabvuna kuiona, ndikaona taiwaka vanhu vavari venhema, nokuti tikatunga pasi kudai tinovasungudza sei matsvene? Haasumudzike. Saka ndinoti hazvisi izvo zviri kuitwa, nokuti kana zviri izvo zviri kuitwa, tofanira kuti tikatunga pasi tikasumudza maoko matsvene mudenga anofanira kusumudzika. Zvino kana tikatunga pasi asikasumudzike, zvoreva kuti kutunga kuziriko tikuita sirizvo. Chaizvo chaizvo ndozvokupfugama nemabhedu. Kana bhuku rinotaura richiti, nyangwe vatumwa vekudenga havazive kana misi nezuva nyika ino paichaguma, paichapetwa sebhuku, vachigere kuona kubwinya kwaiye, kuti zviro kwazvo zvose zvakaiswa parutsoka rwake, mabvi ose
Anzi ose mabvi ose achagwadama pamberi pake, achamunamata, achamukudza kuti ndiye Ishe unogara nokusingaperi. Ibhuku iri. Saka kana takunamata tinonamata nemabvi edu pasi. Tusumudza maoko mashedu ana baba kwete ana. Tonamata Mwari. Tokunamata mumweya nemuzvokwadi. Zvinobhuku iri. Hamuna tokunzwa inzwi ravo baba imimi. Hamuna tongoona mufananidzo wababa imimi. Shoko ravo harigari mukati menyu nekuti hamutendi iye waakatuma. Ishe. Munonzvera magwaro nokuti munoti upenyu husingaperi hunobva maari. Ndiwo unondipupurira ini, asi hamudi kuuya kwandiri kuti muve neupenyu. Mafarasi ana baba vanoverenga magwaro, vanomaziva magwaro ayo, asi upenyu chaiwo chaiwo havako. Kuziva bhuku iyi nokuziva mavhesi, uchiverenga mavhesi muhope vhura pakati, vhura pakati, asi upenyu usina Jesu haupana. Unofa nemagwaro ako ayo, unoenda nawo kwa Jesu wakamabata. So akaza tiere munhu aiparidza zvingaite, aiparidza zvingaite, asi anga asina upenyu maari. Ukanzwa ana papa vakaromba vaya vachiparidza, unoti hamuri manoparidza, anofamba. Asi apedza kubva tibvisai mari, tipei mari, tine mari dzibheni manyowani, tine mishonga minyowani, tine aguma, tine anoiti oil nyowani atangobura izvezvi, tane mazvikadhi ekunyengetera. Ndinoona munamato enyu pamakadhi, titengesere makadhi, tengai zvidhina zviri anoitedi, tengai zvibate zviri anoitedi, mobva matengeserwa zvinhu izvozvo. Magwaro aripo. Muna maruva evhangeri kuti azvishuwa vhangeri, amen, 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 amen. Evhangeri yoparidzwa, achiparidza Jesu, kuti aiwa zvishuwa munaparidza Jesu. Apedza kubati ndine mazibheni manyowani, ndanoiti nyowani, ndine zvibage zvinyowani zvinotengeswa, ndine zvidhina zviri parori, tengora chidhina chimwe chete chavaka yako. Vanhu voti kiri. Izvozvo zvinoda kuti hapana upenyu. Ndozvitaurwa naIshe apa kuti magwaro munawo, asi upenyu hamuna. Hamuna tomunzwa inzwi ravo kana kuona mufananidzo yavo. Shoko ravo harigari mukati menyu imimi, nokuti hamutendi waakatuma iye imi. Munonzvera magwaro imi, nokuti munoti upenyu husingaperi hunobva maari. Ndiwo unondipupurira ini, asi hamudi kuuya kwandiri kuti muve neupenyu. Kuverenga magwaro nokuuya kuna Mwari zvinhu zvakatosiyana. Kuziva magwaro, kuverenga magwaro nokuuya kuna Mwari zvakatosiyana, zvinhu zvakasiyana. Kuuya kuupenyu handikamuchiri kukudzwa kunobva kuvanhu, asi ndinokuzivai kuti hamuna rudo rwaMwari mukati menyu. Amazuva rudo rwakataura rwe Mozoti mupurisa angachiparidza zvanhu zvinobva kwamheno dzangazoona kuti zvinhu zvabva mubhuku. Mweya waMwari akatifemera evhangeri tiiparidze, tisati taiparidza. Rudo rwaMwari rukashayikwa mumunhu, munhu anoenda kuHadesi simple. Mwari haavanzi, anoisa zvinhu zvake pachena. Asi ndinokuudzai kuti hamuna rudo rwaMwari mukati menyu. Ndakauya nezita rababa vangu, asi hamundigamuchiri. Kana mumwe akasvika nezita rake amene, muchamugamuchira iye. Handizvo zvawakaita. Vagamuchira Pauro mwacho weAfrica, asi havagamuchiri Kristu Jesu. Tikataura zvaJesu anonzi aiwa akwete atikambochi. Anogamuchira mbuya nyanda akasikana, anonzi aiwa ndiyo gombo rakatinunura. Asi tikataura zvaJesu anonzi aiwa zvakaenda warumba hatizvidezvo. Mungatenda seiko imi, iyemi munogamuchira kukudzwa mumwe nemumwe, asi kukudzwa kunobva kuna Mwari woga, mukakutsvaki. Musati ndichakupomerai mhosva kuna Baba. Mumwe uriko ndokupomerai mhosva ndiye Mozisi wamakavimba naye imi. Nokuti dai maitenda Mozisi, mungadai mainditenda imi, nokuti iye wakanyora zvangu inini.
Asi kana musikatendi manyoro ake Mozisi, mukatenda seiko mashoko angu ina ndinoreva. Bhuku yaMozisi anobatikidzwa, Mozisi, bhuku yaMozisi, murayiro wakanyorwa iye ndiJesu murayiro. Asi murayiro wacho makautyora, mukashaisa simba, mukashaisa basa, mukauraya vaprofiti vakatitangira, mukabvuma nemiromo yenyu kuti zviro kwazvo muri vanakomana veve vakauraya vaprofiti. Hama dzangu tendeukai, ushe kudenga hunoswedera. Munofanira kuti mupore, mumwe nemumwe anofanira kuti apore. Evhangeri ngaisvike kumarudzi ose, evhangeri ngaisvike kumunhu wose. Anzwa shoko kubva pakutanga kusvika panguva ino, shoko iroro ngarigare muhana make, ngarigare mumwoyo make, atendeuke kuna Mwari. Ndobva basa ranhasi navaroma 12 mavara makuru aripo kuzvipa kuna Mwari. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise muviri yenyu chive chibayiro chipenyu, chitsvene, chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwemwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe ndangariro dzenyu, uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka uye kunofadza uye kwakakwana. Kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza, izvo ndozvinoda Mwari. Mwiri yenyu itemberi yaMwari, ngaipiwe sezvinonhuhwira pamberi paMwari, ngaipiwe sezvibayiro pamberi paMwari. Inguva yekutendeuka, inguva yekunyengetera panguva dzino, inguva yekuti varwere vapone, vane nzara pamweya vakudzwe, vadye zvinokudza, kuti mweya womwanakomana uri matiri ukudzwe, mweya mutsvene waMwari atinyengeterere, atibatsire kuti kubwinya kwaMwari nechedza chaMwari zviwanikwe matiri, nerudo rwaMwari rwawanikwe matiri. Tisangova varevi vemagwaro, asi tiuye kuriponese kuupenyu. Ndokuuya kuna Ishe Kristu Jesu, ndokuuya kuna Mwari. Mashoko ese aya anoreva kuti kutendeuka. Kutendeuka kwazvokwadi, vanhu vanofanira kuti vatendeuke, munofanira kuti mutendeuke. Fungai pamashoko aya, mufungisise. Ane nzeu dzomweya ngaanzwe zviro vamweya pakereke. Anzwa vari kutanga nerokupedzisira Mwari ngaamuropafadze kubva zvino nokusingaperi. Kukudzwa nokugwinya namasimba ose zvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nokusingaperi. Amen. Hallelujah.